Hama dzinodikanwa kusatenda uroi, toda kukutendai vese vakabatsira pabasa remukomana anonzi McDonald Zhou. Mucharangarira kuti nyaya yake ichitanga akanga akarara sezvaakaita izvi. Saka iye zvino izvi tadzoka zvakare tichida kukupai kutenda pamusoro pebasa ramakaita hama dzinodikanwa muri yeZimbabwe vari kumativi mana enyika, vari kunze kwenyika, vari kumhiri kwemakungwa. Tinoda kukutendai, tinyanya kuda kutenda kuna Sisimeli Diaries netimu yavo, zvakare naSister Yvonne Chikasha vari kuCanada. Toda kukupai kutenda kukuru kwazvo. Mukomana mucharangarira tichiita vhidhiyo naye achitaura nyaya yespine yake yakanga yakakuvara. Iye zvino izvi tarisai muone ari kufamba. Ndakatumirwa vhidhiyo ina maitanya achiti honai hanzvadzi, mukomana akutotiperekedzwa kumashopu, akufamba. Kunyange zvazvo pane matambudziko avanga vachisangana nawo pakati apa, asi tinoda kutenda zvikuru sei basa rakaitwa pamukomana, mafizio anga achiitwa, uyezve nekukwanisa kufamba kwaakuita, kukwanisa kuzvibatsira. Asi tinoda kuti vari kuona vhidhiyo rambai muchitisapotwo zvakare pano paJCTV Africa basa riende mberi. Zvakare muchiitawo kuti avo vanenge vasangana nematambudziko aya tivabatsire tiende mberi. Chishuvo chedu chekuti kana tinge tasangana nematambudziko aya, nekuti vakawanda vanouya kwatiri vachichema, asi pamwe tinenge tisinawo zvikwanisiro. Saka tinenge tichikumbira kwamuri kuti mugare muchitisapota. Pamwe pacho tinenge tisina zvikwanisiro, asi tinenge tichigona kuenda kune munhu tonoona situation yowana vane zvikwanisiro vobatsira. Saka chedu se-information bearer tinenge tichida kuti mutibatsirewo zvakare kuti tikwanise kuita basa iri. Makanaka, makanaka Jesu, simudza ruoko rwako uchiti makanaka Jesu. Ndoda kutendawo Sisimeli na Sister Yvonne Chikasha because of this video. What I really want to thank ndezvekuti pandaka approachwa nehanzvadzi iyi anova ndo mai nini kana kuti mai vaMcDonald, I didn't take it serious. Ndakangoti in fact ndakatombotora time ndisina kumbowapindura ndichiti zvinoita here zvinoita. Pandakaenda ndikanoona situation yaMcDonald and tikasvika tikabva recorda video, tarecorda video vanhu vakakwanisa kumubatsira, and toda kutenda muri yeZimbabwe yakabatsira. These are some of the programs that we would want to do, but tinenge tisina mari dzekuti tiite. That's why it is also important for you to join the partnership program that we had opened up, and in return unowana free advertising here in this only month of November, which is my birthday month. Saka please, sometimes we might not have money, but just to go and cover and do our journalistic work can open up because nyaya tinoita as journalists is to put the message out there and then people make decisions. That's our job, and that's the job of media. So if you haven't joined, we have people who have joined in as partners, and we want to thank you for those that have contributed and those that are now in the masterclass. If you want to be part of this masterclass, please get in touch. Follow the link that is in the description if you want to partner with the JCTV Africa, so that we can do more, we can be more, and make sure that this channel grows exponentially. But a huge shout out to everyone that participated in helping this young man McDonald, and we hope that zvichaita kuti abatsirwe nezvinhu zvakawanda zvinoita kuti upenyu hwake huende mberi, and also akwanise kuzofamba and akwanise kuzovawo munhu anotogona kutororo kutoitawo mhuri and everything. So I am so grateful for the progress yandiri kuona pana McDonald's in this space of few months. Patakamuona first time, his situation yanga isingatarisike. When I got into the house, it was smelling, it was terrible.
but tinoda kutenda Mwari with cause of this progress that we are seeing on McDonald Zhou. Big shout out to everyone that assisted in this whole project. I really appreciate you. I can't thank you enough. Monakandi Koshera and Susimeli and all the work that you're doing. Big shout out to you and Sister Yvonne Chikasha in Canada. Thank you for the work that we are doing, helping people that are disabled to find wheelchairs. It's a great work that you are doing. Not end. Ciao, ciao.